Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai kuchechi yedu yeChrist Embassy iyo yatinoita pamhepo. Tinovimba muri kukomborerwa neshoko raMwari, uyezve tinoti rambai muchikomborerwa neshoko raMwari. Rambai muchipinda nesu chechi nguva nenguva. Danai vazhinji vagopinda nesu. Yasvika nguva yekuti tinyengetere. Toda kunyengetera tichitenda Mwari nekuti mwedzi uno mwedzi wekuzvisimudzira tichishandisa ndimi. Tichanamata nendimi zvizhinji tichitenda Mwari nekuti mwedzi uno tiri kusimudziro. Ngatinyengeterei. Mwari Baba samasimba nemuzita raIshe Jesu Kristu, tinokutendai Jehovha nekusimudzirwa kwatiri kuitwa neshoko renyu. Tinokutendai Jehovha nekusimudzirwa kwatiri kuitwa naMweya Mutsvene apo tiri kunamata nedzimwe ndimi mwedzi uno wose. Tinokutendai nekuti upenyu hwedu huri kushandurwa, zvose zvoupenyu hwedu zviri kuchinjwa nemuzita raIshe Jesu Kristu. Oh, sheki mazola, the keys, grows, gelitri maro, kathiniko sobagra, galo zute gimoradi, galo zokoria, the keys, grease, litri gabode Christus, lo sotokoria, treva theis, angilo grispa, brondos coroli, trega theis, audi gibodekra, lo sotokoria, the kings, litri magabode grammate gabahastis, mantele de bo, sheke matide conse, crimaliga, the kipo telidriga bada rikatoski, lo sotokoria, the keys, litri matelagar. Samasimba tinokutendai. Tinokutendai nekuti tiri kushandurwa, mafungiro edu ari kushandurwa naMweya Mutsvene apo tiri kunamata nedzimwe ndimi nemuzita raIshe Jesu Kristu. Kalo sekimore telegriza litriga bode rikatomanagra ye lord griza electrica pote kimathene konse krima delatriga tere kose kimore kalondos kili graze electrimani gabohastis mantele de bo shaka de koza legrada in the laze kotemanagra the leader bro sekimonogri the letter crows a grass and shoteka matine concili the trigger bido rile ketiga bone grada moramanda shaka de koza le de kentele trigger de koza le krana mantele mone shake de koza le grina kotemarari ne muzita raIshe Jesu Kristu tiri kuwandudzwa mumafungiro edu tiri kuwandudzwa mukuziva Ishe Jesu mari mashake de koza le grada lo zoreke mare telemoria de keza le grada oh jeke matende koza le grada mo jiki masonda koza le de kotele trigger bada electro kateneta ni koza le grada lo ze litrimani gari the leaves ute gibo grace this cage grisevel de koza litrimani grisevel mantele de croze ligadela de koza litrimakita gari oh shaka mazonda balei suba de koza le grada. Tinokutendai Mweya Mutsvene, tinokutendai neruzivo rwamuri kuzaza mukati muupenyu hwedu like mozia from the land certain nothing niko seda gruz geba de kote le grada oh sheke masonda koza le grada landa gruz elita de koza le koza le grada uchenjere ukuandudzwa mukati muupenyu hwenyu nemuzita raIshe Jesu Kristu lende soria trega theis gida croze gila triba gode crustis mane koria de keza le trimano gaba dreska moramanda shaka bazonda koza le grada oh sheke mazonda galo zute gibode granali lende gruze litrika de koto ida braska patobagatio kemesoria de keza le krimatela grada oh shaka masota kama grada. Samasimba tinokutendai nemwedzi uno wose nekuti mwedzi uno tiri kuwandudzwa tiri kusimudzirwa kuenda mberi mukukuziva Ishe Jesu tiri kusimudzirwa mukuziva imi nokuita mabasa akanaka mukati muupenyu hwedu oh shemezoba kita de console krana loto koria dila grize litriga bode rikatala kri mo sekite de console trimagida grada oh shantamari balei zute gimora de kesa le trimagibo grada kopatele crustis lede gruze litrima de gadanis lei zute gimogradali kalonosia crejelite di console grada maraba shekite de console trimagimo gradali lo zumakaria telebaria de kesa le trimagibo grastis mandebo sheke mazonda Gilei zute gibo gross geletri makite de koto kramadi maraba sheke masonda kuza le grada.
Samasimba tinokutendai. Tinokutendai Jehovha. Tinopa mbiri yose kwamuri. Nemuzita ra Ishe Jesu Kristo. Masota lida hastis. Galei zuta tide kouza le grana. Moramanda shaka masonda. Galo zule treba tes ita komariga tide kouza le crema dele gradis. Oh shaka masonda korgaria. Samasimba tinokutendai. Nemuzita ra Ishe Jesu Kristo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tinotenda mwedzi uno tiri kuramba tichisimudzirwa apo tiri kunyengetera nedzimwe ndimi mwedzi wose. Hallelujah. Ende tinoti batanai nesu tirambe tichikura mushoko raMwari patiri kunamata nedzimwe ndimi. Iko zvino tava kuwerengerwa chidzidzo chedu kubva kubhuku reRhapsody. Katiteererei. Musoro wenyaya unoti kubwinya kuri mukati mako. Ruka 9 ndima 28 kusvika 29 inoti, zvino kwakati kwapera mazuva masere pashure pamashoko awo, akatora Petro naJohani naJakobho akakwira mugomo kundonyengetera. Zvino wakati achinyengetera, mugarire wechiso chake ukashanduka, nguo dzake dzikachena dzikapenya. Jesu akanga vari kunamata, vakabva vatanga kupenya. Chiedza ichi chakanga chiri kubuda mukati mavo, chakanga chiri kubuda mweya mavo. Izvi zvinoshamisa zvikuru. Saka chiedza chiri mukati medu hachifaniri kubva kudenga. Izvi ndizvo zvatinoona mundima iyi. Asi kune vamwe vanonamata vachiti, Ishe, isai chiedza chenyu pandiri, isai kubwinya kwenyu pamusoro pangu. Aya ndiwo manamatiro aiita vanhu musungano yekare. Isu tava musungano itsva, tasiyana nevanhu vekare ava. Kubwinya kwava kugara mukati medu, hakuchafaniri kubva kudenga. Kubwinya kwava mukati mako, ndiko kubwinya kuya kwakaonekwa naMozisi, ndiko kubwinya kwakauya pachiso chake. Kubwinya uku kwava mukati mako, asi kwako kunodarika kwaMozisi. Izvi ndizvo zvatinoratidzwa muna 2 Vakorinde 3 ndima 10 kusvika 11. Ndima iyi inoti, nokuti naicho chakabwinyiswa hachina kubwinyiswa kana pachinhu ichi tichichifananidza nokubwinya kunokunda. Nokuti kana icho chinopfuura chaiva nokubwinya, zvikuru sei icho chinogara ndicho chiri pakubwinya. Mundima iyi mune mashoko anoti kubwinya kunokunda. Uku ndiko kubwinya kwatava nako, kubwinya kwaMweya Mutsvene. Mweya Mutsvene ndiwo mweya wokubwinya, ndiwo kubwinya kwaBaba. Vava kugara mukati mako, vakauya mauri netwavo twose. Saka zvakaitika kuna Jesu ndizvo zvava kuitikawo kwauri. Zvinoitika pose paunonamata nemweya wako. Chimwe chinhu chinoitika kumuviri wako wenyama. Kubwinya kunobuda mumweya wako, kunobva kwapinda mumuviri wako wenyama, kunobva kwashandura zvinhu zvose zviri pauri. Vanhu vangasazviona, asi izvozvo hazvina basa. Kubwinya uku hakutsvaki kuonekwa nevanhu. Kuripo kushandura upenyu hwako chete. Kuripo kushandura muviri wako wenyama. Kuripo kushandura zvinhu zveupenyu hwako. Ndiko kusaka uchifanira kugara uchinamata nendimi. Ndipo paunenge uri kunamata nemweya wako, kubwinya kunozobuda mweya wako, kunozobvisa zvirwere, kunozobvisa matenda. Vamwe vangazotambudzwawo nezvinhu zvenyika ino, asi iwo hauzotambudzwi nazvo. VaEfeso 3 ndima 20 inotaura ichiti, zvino iye une simba rokuita zvikuru kwazvo, zvinopfuura zvose zvatinokumbira kana zvatinofunga nesimba rinobata mukati medu. Ndima iyi inotaura pamusoro pesimba. Simba iri riri kushanda mukati medu. Simba iri ndiko kubwinya kwaMwari. Haleluya. Namata mumashure mangu uchiti, Baba vandinoda, ndinokutendai. Mweya Mutsvene vanogara mandiri. Ichi chiropafadzo chikuru. Mweya Mutsvene ava ndiwo kubwinya kweupenyu hwangu. Saka mukati mangu mava nesimba. Ndiri kufamba ndakatakura Mwari. Nokudaro ndinoropafadza nyika. Kubwinya kwaIshe kunoonekwa mandiri.
saka ndinosangana nemaropafadzo epamusoro. Ndinorarama upenyu hwekudenga muzita raJesu, amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti Johani 17 ndima 22 navaroma 8 ndima 26 kusvika 27. Hallelujah.
Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona. Ndichida kukorokotedzai zvekare kuti shoko raMwari ratinogara tichinzwa, ndinoziva kuti upenyu hwenyu huri kuwedzera kubwinya, upenyu hwenyu huri kuwedzera, muri kufambira mberi, zvinhu zvenyu zviri kuenda zvichinaka. Ndozvamunofanira kunzwisisa, ndo mashandiro anoita shoko raMwari. Shoko raMwari harigoni kudzokera kuna Mwari risina zvaraita. Ndo zvatinoudzwa muna Isaya. Kwanzi ndo zvichaita shoko rangu, ndo zvakaita shoko rangu. Isaya 55 ndima ye10 uye ne11 chete. Kwai ndo zvakaita shoko rangu, harigoni kudzokera kwandiri risina zvaraita. Harigoni kutumwa chinhu, Mwari havagoni kutuma shoko ravo kwauri, kuda ringava shoko rokuporesa, vorituma kwauri kuti rizokuporesa, rodzoka richiti aiwa zvaramba, aiwa harigoni kuita saizvozvo, rinoshanda, rinoita zvarinenge raita. Shoko ratiri kutaura irori, shoko riri kuuya kwauri irori, riri kushanda mukati meupenyu hwako. Chakufanira kuita ndechokuti unofanira kuvhura meso ako, unyatsonzwisisa kuti shoko raMwari rinoshanda nenzira ipi. Haleluya. Uye ndoda kutenda zvekare mufudzi Chris Oyakilome vanotipa mukana iwoyu wokuti tinge tichisangana pamwe chete, tichinamata pamwe chete, tichidzidza shoko raMwari pamwe chete. Haleluya. Takakuimbisai kuti tichitanga mwedzi saizvozvi tinenge tichikuudzai shoko rechiprofita ratinenge rakataurwa namufudzi Chris. Vane shoko rechiprofita ravakatipa. Saka nhasi ndoda kuti nditaure shoko iro rechiprofita ndokuzivisai kuti mwedzi wagunyana mwedzi wechinyi, chii chatakanangana nacho pachiprofita. Uye ndoda kutora nguva shoma yokutsanangura kuti tinyatsonzwisisa kuti nemhakei tichifanira kufamba neshoko rechiprofita. Rakakoshei kwatiri. Tinogara tichitaura izvozvo, tine minamato yakati wandei yatakasitaura izvozvo, asi tinofanira kuramba tichizvizokorora. Hatifani kungofunga kuti tatozvibata tose zvakadaro. Muchidimbu mwedzi wagunyana kwanzi mwedzi watiri kuzvisimudzira tichitaura nendimi. Tino mwedzi wokuzvisimudzira tichitaura nendimi. Saka mwedzi watichange tichitaura nendimi zvakanyanya. Sei tichitaura nendimi? Tinenge tichitaura nendimi kuti tizvisimudzire. Bhaibheri rinotaura muna 1 Vakorinde 14 ndima yechina inoti kwanza anotaura nendimi anozvisimbisa iye, anozvivaka iye. Judhasi yokutanga ndima ye20 inotaura izvozvo kuti kwanzi imimi hama vadikanwi, muchizvivaka parutendo rwenyu rutsvene-tsvene, taurai nedzimwe ndimi, namatai mumweya mutsvene. Ndo zvatinokurudzirwa neshoko raMwari. Saka mwedzi unoyu mweya mutsvene vari kuti namata nedzimwe ndimi. Tine mazuva atinonamata pamwe chete namufudzi Kristu. Tokutumirai minamato iyoyo. Tonamata musi wechitatu, tonamata musi wemuvhuro, musi wechitatu nomusi wechishanu. Tonamata 12 masikati na10 manheru. Haleluya. Mwedzi uno mwedzi waunofanira kungwarira kuti usadarikwa neminamato iyoyo, nokuti mikana yauri kupiwa yokuzvivaka, yokuzvisimbisa pamweya, zvokuzvisimbisa. Uye kana wasimba pamweya unenge watosimba nyangwe panyama yako. Haleluya. Kana mweya wakaneta, nyangwe nenyama inonetawo. Kana mweya wakasimba, nyangwe nyama inosimbawo. Haleluya. Nyangwe homwe yako chaiyo, mari dzako, zvose zvinosimba. Muri yako inosimba kana ukange wakasimbisa mweya wako. Saka mwedzi watisingadi kudarikwa nemikana iyoyo kuzvisimbisa. Uye patinonamata saizvi mufudzi Kristu akatiudza kuti tinenge tichinyanya chatinenge tichinyanya kunangisa ipapapo kutaura nendimi. Saka unonge uchitaura nendimi uchiziva kuti pandiri kutaura nendimi kudaiwo ndiri kuzvisimudzira, ndiri kuzvivaka, ndiri kuzvisimbisa. Ndo zvawakangonanga izvozvo. Unongotaura nendimi uchidaro. Kwanzi panopera mwedzi uno, kana ukange uri kuita izvozvo uchinamata nenzira iyoyo, panopera mwedzi uno unenge wafamba mitunhu parutendo rwako, unenge wasimba, unenge wagwinyiswa. Haleluya. Zvinhu zvanga zvichikunetsa, zvichikutemesa musoro, zvichikukanganisa, zvinenge zvisisagoni kukukanganisa zvachose. Kuda urwere hwanga uchipota kuchikunetsa, unozopedza mwedzi unoyu wava kunzwisisa kuti urwere irwo hahuna zvahunogona kukuita, wava mukuru kwahuri. Uye kuna vamwe venyu uri kubuda mumwedzi uno wagunyana watopora.
kana ranga ari dambudziko remari, dambudziko mumhuri, uri kubuda mumwedzi uno, matambudziko iwayo apera aenda. Regai ndikuverengerei kuna 2 Makoronike 20 ndima 20, nokuti ndatitoda kuti nditsanangure kuti nemhakei tichifanira kungwarira mashoko echiprofita saizvozvi. Kwanzi vakamuka mangwanani ndokubudira kurenje reTekoa. Zvino vakati vachibuda, Jehoshafati akamira akati, chindinzwai imi vaJudha nemi mugere Jerusarema. Tendai Jehovha Mwari wenyu mugosimbiswa, tendai vaprofita vake mugokunda. Haleluya. Munoona chakanga chaitika apa, Jehoshafati nemhuri neimba yaIsraeri vanga vamirisana nehondo, vanga vavingwa navarwi. Nyika 3 dzanga dzauya kuzovauraya, kuzovaparadza, kuzovarwisa. Uye vanhu ava vavengi ava vanga vaya vakawanda chaizvo zvokuti zvanga zvisingagoneki kuti Israeri igone kukurira, vaJudha vagone kukurira nyika idzodzi 3. Zvanga zvisingatogoni zvachose. Saka Jehoshafati wakanamata kuna Mwari akati, hatina zvatinogona kuita kuzvidzivirira kuvanhu ava, mototibatsira imi mumene, achitaura kuna Jehovha saizvozvo. Ndokubva kusimuka mumwe muRevhi akaprofita, akaudza vaJudha zvokuita. Audza zvokuita kudaro, Jehoshafati ndobva akazitaura mashoko iwaya atinoverenga akati, chindinzwai imi vaJudha nemi mugere Jerusarema, tendai Jehovha Mwari wenyu mugosimbiswa, tendai vaprofita vake mugokunda. Haleluya. Waakanga achiti muprofita wake apa wanga asitori muprofita, wanga ari muRevhi. Asi nemhakati wanga ataura chiprofita, wanga akutorwa somuprofita saizvozvo. Saka apa wanga ari kutaura tendai chiprofita, kwete ngoti vaprofita chete, asi tendai chiprofita chake mugokunda. Haleluya. Munoona ndima iyi inotitaridza chimwe chinhu, kuti paunotenda muna Jehovha, paunokwanisa kudzika midzi, kwaunosimbiswa kana ukange watenda muna Mwari, zvinokupa chimiro, wava nepokutangira nokuti watenda kuna Jehovha Mwari. Asi kwanzi ukazotenda chiprofita ndokuti ukunde. Kurati chiprofita ndo chaunoshandisa pazuva rimwe nerimwe. Onai, vaJudha ava vakanga vari vanhu vaMwari, vakanga vachitori vanhu vaJehovha, vakanga vachifamba naJehovha nechekare. Asi zvino vanga vasangana nehondo, vanga vasingazivi zvokuita pahondo iyoyo. Vanga voda chiprofita chokuziva kuti toitei pano. Haleluya. So muKristu uno upenyu hwauri kurarama, mona ndo zvinokanganisa vanhu vakawanda-wanda. Anenge ari muKristu, asi uri muKristu kudaro unosangana nezvinhu uchida kuziva kuti saka ndoitei pano. Hongu ndiri muKristu, hongu ndinoziva kuti Mwari vaneni, hongu ndinoziva kuti Jehovha vaneni, asi ndoitei pano. Haleluya. Kuda watarisana nezvinhu unofanira kusarudza chimwe chazvo. Ndosarudza chipi? Ndo panopinda shoko rechiprofita. Shoko rechiprofita rinokuudza zvinhu zvaunofanira kuita panguva iyoyo. Shoko rechiprofita rinokutaurira zvinhu zvakarongwa naMwari panguva iyoyo, uye richikutungamirira kuti chii chaunofanira kuita. Haleluya. Tinopuwa chiprofita pagore rimwe nerimwe. Chinobva chatiudza kuti mugore rino Mwari vakaronga zvipi, vanoda kuti tiite zvipi. Takatoudzwa nechekare pamusoro pegore rino tikanzi gore reminana. Mwari vanoda kuita minana mukati muupenyu hwomwe nomwe hwedu. Saka tinoziva pfungwa dzaMwari mugore rino, tinoziva urongwa hwaMwari mugore rino, tinoziva zvakanangwa naMwari mugore rino. Haleluya. Saka ndo zvinotitungamirira. Tinoziva kuti gore reminana tinoona minana mumari dzedu, tinoona minana mumhuri dzedu, tinoona minana mudzidzo dzedu, mabasa edu, mumhindu dzedu, mune zvese zvatinoita tinoona minana. Haleluya. Nokuti takatoudzwa. Hatisi kungofungira kuti ndiMwari vakanaka, ndiMwari vakanaka. Aiwa, tinoziva mukunaka kwavo, tinoziva zvavakatirongera gore rino. Tachiudzwa zvino kuti mwedzi uno wagunyana, kwanzi titaure nedzimwe ndimi, kwai mwedzi wokuzvivaka, kureva kuti mukana wokuzvivaka wauya. Wava kugona kuzvivaka kuda kunga uchema-chema uchiti hauna simba, kuda kunga uchema-chema uchiti zvinhu zvakakuomera, kuda kunga uchema-chema pamusoro pezvinhu zvakawanda-wanda. Chiprofita chiri kuuya chichiudza kuti wava nemukana wokuti uzvisimbise wavapo.
hongu pataisitaura nendimi pese, patichataura nendimi pese makore anouya, mwedzi inouya, tinenge tichizvivaka. Asi kuri kunzi mumwedzi uno pane nyasha dzawedzerwa dzokuti kana ukangotaura nendimi kuvakika kwacho kunokasira kwaitika. Haleluya, amen. Kunokasira kwaitika, mukana uripo, nyasha dzacho dzawanzwa, mukana wacho wavhurwa. Ngatiushandise, unofanira kuushandisa. Saka shoko rechiprofita ndozvarinoita, rikauya richikutaurira kuti mwedzi wokubudirira kana kuti gore rokubudirira, kureva kuti mukana wokubudirira wavapo, wavhurwa. Hazvichakunetsi kubudirira, hazvichakunetsi kukunda. Haleluya. Saka shoko rechiprofita unofanira kushaya hanya naro, unofanira kufamba naro, uye iwe unofanira kutenda Mwari, isu tinotenda Mwari kuti hatisi vanhu vanoshayiwa shoko rechiprofita. Nguva imwe neimwe tinenge tinaro, gore rimwe nerimwe tinoziva zvakarongwa naMwari, mwedzi umwe neumwe tinoziva zvakarongwa naMwari. Tiri vanhu vanoziva, vanofamba vachiziva nguva dzavo kuti dzakamira sei. Chiropafadzo chikuru, uye tinotenda Mwari pamusoro paizvozvo. Zvoda kuti utende Mwariwo pamusoro pemukana wakaita saiwoyo. Haleluya. Zvakanaka, regai ngoenderera mberi zvekare tichidzidza shoko raMwari irori musvondo rinotevera. Baba, muzita raJesu Kristu ndinoda kutendai, ndinoda kurumbidzai, ndotaura chiropafadzo iko zvino pano umwe nomumwe wasangana neni pamunamato uno. Nezita raJesu Kristu ndotaura kuti mumwedzi uno wagunyana, pavanotaura nedzimwe ndimi, vanosimudzirwa, vanosimbiswa muzita raJesu Kristu. Zvinhu zvanga zvichivakurira vanozvikurira, vanowana simba rokuzvikurira nezita raJesu Kristu. Vachararama uye vachagara vaine utano hwakanaka mumwedzi uno muzita raJesu Kristu. Mabasa ose aSatani anokurirwa mukati meupenyu hwavo, zvirwere zvinokurirwa mukati meupenyu hwavo, uye ndinotaura utano hwakanaka munyama yavo iko zvino nezita raJesu Kristu. Ndinotaura kuporeswa kwenyama yavo iko zvino muzita raJesu Kristu, uye ndinotaura kuti vanobudirira mumabasa avo nezita raJesu Kristu. Ndichitaura rugare mumhuri dzavo, mudzimba dzavo muzita ramambo Jesu. Ndinokutendai nokurumbidzai. Haleluya, amen. Zvakanaka, ngatisangane zvekare pasvondo rinouya tichinamata pamwe chete tichidzidza shoko raMwari. Muchava nesvondo rakanaka. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772215931 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Mwedzi wagunyana, mwedzi wekuzvisimudzira tichitaura nendimi. Panguva dzose dzatinonamata pamwe chete namufudzi Kristu, tinenge tichitaura nendimi chete. Tinenge tiri kuvaka upenyu hwedu, kusimbisa mweya yedu nekuvandudza upenyu hwedu. Kubva musi wa 28 kusvika 30 gunyana
tinenge tiine musangano wevatungamiriri nevatsigiri veshumiro. Musangano uyu unenge uchitungamirirwa namufudzi Chris, unenge uri kuSouth Africa. Tizivisei kana makasununguka kuenda. Kubva musi wa19 kusvika 21 Gunyana tichange tiine inonzi Rapathon. Tinenge tiri kupemberera Rhapsody tichikurudzira vanhu kuti varitsigire pamwe nekunyengeterera mabasa ari kuitwa neRhapsody pasi rose. Chirongwa ichi chichange chiri kubuda pamaTV eLove World ose. Rongai kuti bata pamazuva aya. Musi wechishanu 14 Gunyana tichange tiine musangano weTNI paKanyemba kuMbire. Tinotanga mangwanani na10. Uyai tibate pamwe kana muri kumativi iwayo. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# yava kushanda. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Kunyangwe musiri paWhatsApp munorova *205#. Musarudza daily devotional, subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp tinyorerei tigopota chikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Mashoko eupenyu auya mutauro wako, mashoko anovaka iwe auya muruzi rwako. Uyaone Rhapsody